Makadi makadi vadiwa vatereri ndino kugamuchira izvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions pano pachanewo ya anti mamoyo apo pandino kupakurirai nyaya dzakasiyana siyana kubva kuvatereri vakasiyana siyana kumativi mana enyika ndadzoka futi nemamwe ma confessions andauya ndakakubatirai muzuva ranhasi zvakaoma nyaya yandatumidzirwa pano vatereri ma one azvina kana kumbomira mushe zvamuchose zvakutoda pfungwa dzenyu imimi kuti mubatsire Ranena Haiti. Confession yandauya nayo yakamira yakadai so hi auntie mamo please post for me chitupavi guy inini auntie mamo yandauya ne confession yangu yakamira yakadai so ndiri murume avane makore anokwana iwo kuita 59 ekuberekwa ndinoteverirawo chirongwa chenyu ndinochifarira zvisingamboiti saka ndauyawo ne confession yangu ya ndinayo ante mamoyo inini confession yangu yakamira yakadai so mu area mataigara ante mamoyo ndine umwe mudzimai akashayikirwa nemurume wake uyo wandakazobva ndadanana naye hapana munhu akakwanisa kuti ange achizviziva kuti ndainge ndichidanana na amai ava saka mukuzogarisana manje munongozivawo kuti hapazoshayikwe vanoita kakufungira but kufungira kwavo hakuna kana kumbogara kwashanda kana kuti kumeka sense zvamuchose to anyone saka inini ndakazongoramba zvangu ndichidanana nemudzimai uya kusvikira mudzimai uya atozoita pamuviri that was around kuma 1995 ikoko ndipo pandakadanana nemudzimai iyeye apa ininiwo ndangandiri munhu wekuti ndangandisina time yakareba ndaroora saka ndadaro mudzimai wangu ainge aine mwana wainge ainaye uyo ainge ari mukomana saka mukuzodanana namai ava vainge zvavo vari vahombe kwandiri but tatisina kumbosiyana nemakore mazhinji Tadaro anti mamoyo amai vaya atina kumbodanana zvenguva yakareba vakabva vatondiudza kuti ivo vainge vabatira pamuviri ndakavabvunza kuti izvi zvavainge vaita vainge vazviitirei vakabva vandiudza kuti ndakangopinda murudo newe wakaita zvekundijuma ndichiri pahealing process ndisati ndambotarisira kana kuti ndingava ndingapinda murudo panguva iyoyo saka pawakandijuma ukarara neni ndainge ndisina family planning ndizvo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizobatira pamuviri anti mamoyo ndakangobva ndati it's okay no problem you can keep the pregnancy tozongoona kana mwana azvarwa kuti zvinenge zvakamira sei pamuviri pakachengetwa anti mamoyo munhu akachengeta pamuviri pakakura akazosvika pakubara mwana abara mwana akabva abatsirwa mwana aiva iye ari musikana saka vana ava vainge vasina kumbosiyana zvakanyanya steriki nemwana wemukadzi wangu ainge ari mumba saka mukadzi uyu munhu wekuti akazongoramba achigara muarea imomo kukura kwemwana wangu kwese because inini ndainge ndamuudza kuti ndinoda kuti ugare panzvimbo pekuti ndikafunga kuona mwana wangu ndinokwanisa kuti ndinge ndichimuona saka mwana uya akangokura achikudziwa but ainge asingajekerwe pachena kuti inini ndini ndainge ndiri dedi vake aingoziva kuti inini ndingori relative nje just andisivi kuti amai vake vainge vakamuudza sei of which inini ndainge ndisingadi kuzviratidzira kuti zvibude pachena nekuda kwekuti ndaizoziva kuti zvaizosvika munzeve dzemukadzi wangu takagara vana vakakura anti mamoyo zvekuzoti vana ivavo vakatozokura vakatodzidza pachikoro chimwe vakaenda kuchikoro chimwe chete zvekutoti mai vaya vandakaita navo mwana vakazogumisira kusvika pakufa vasina kuzomboudza mwana wavo kuti
zvainge zvakamira sei. Handisivi vana ava vakabva vangotanga kuwirirana. Maybe inyaya yekuti ropa rainzwanana kana kuti chii, I don't know. Asi kuti inini pandainzwa wangu wemumba achitaura about this girl, I never thought kuti ndiye waaireva. Antima moyo rakasotongobuda ratongova shura rekuti iko mwana wangu musikana wandakaita ni the other lady ainge amitiswa ni mwana wangu wemumba. Saka mai vacho pavakasonzwa izvi vakabva vati izvoni tainge tisina imwe wei kusara kwekungoita kuti vana ava varoorane vagare vese since uyu musikana ainge asina vabereki. Saka ini ndakabva ndatanga kutsika madziro ndichiramba ndichiti izvozvo azviite. Nyaya iyoyo yakatombo ndipa stress zvisingaiti zvekuti mukadzi wangu akatozosvika pakundibvunza kuti why ndiri so much concerned nenyaya iyi ende ndisingadi kuti zvino zvakaita saizvozvo zviitike, but kuti ndimujekere ndimubudire pachena kuti vanhu vari kuda kuti varoorane hazviiti nekuda kwekuti ma siblings ndakatadza. Mudzimai wangu akazongonotora mwanasikana uya zvenharo tokubva auya naye ndokumugarisa pamba. Vana vaya vakabva vatopiwa bedroom rekuti varare vese. Apa musikana nhumbu yaingoenderera kumberi ichitokura achibva atobatsirwa ndokubva azvara chimwana chimukomana. Azvara chimwana chimukomana vakabva vachitumidza zita rasekuru rinova zita rangu. Nanhasi secret iyoyo antima moyo handisati ndaibudisa mukati memoyo wangu. Zvino zviri kungondidya kuti saka zvichazovei uyezve ndichazozvi taura kana zvaita sei. Ndiri kushungurudzika nenyaya iyi. Please ndokumbirawo kuti kana maposta mozondiudza ndichateverera mucomment section ndichinzwawo kuti vedare vanoti kudini. Yo, awa ndo anonzi mashura listiki chaiwo, mashura akaboiliwa. Iye kungoti vanorume munongofamba muchingotendekera pese pese, I don't think it's a good idea. Onai manje zvazvazoita ndo anonzi mashura chaiwo chaiwo. Anyway, vateereri, tell us what you think in the comment section. Tiudzeiwo miono yenyu kuti munofungei pamusoro penyaya iyi, but inini ndakazvimirira. I think baba ava vaitongofanirwa kutongotaura chokwadi vobva vaudza mudzimai wavo nyaya iripo. Mudzimai obva aziva vana vasati vaenderera mberi kunyangwe zvavo vanga vatomitisana paizozvarwa mwana, but zvekuzoti varoorane vagare vese vana vemunhu mumwe chete handioni zvichibuda uye handioni zvichifamba. Ndipo pakuzozvara mabastard vana vakatukwa muupenyu. Anyway, tiudzeiwo zvamunofunga pamusaka penyaya iyi. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi auntie mamu, please post for me as Heidi Chitupa Vigai. Ini ndauya une confession yangu. Ndanzwawo amai vakatumidzira confession yavo vachitaura ivo kuti murume wavo ane gudo raainaro. Nyaya iyoyo, that same story, iriko kumba kwangu ende nyaya yavo yakangoda kufanana neyangu, asi kuti yazongosiyana pakuti isisu hedu gudo racho atigari naro mumba. Asi kuti baba vekwangu chandinongoziva ndechekuti kubasa kwavo kwavanoshanda is also a truck driver, vanodriva magonyeti anoenda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vatoriwo naro gudo iroro rinotova chikairira gonyeti. Ivo vanenge vachiti izvoni mushonga wemusana ndokutaura kwavanenge vachiita, but inini murume wangu zvake akangonoti achinotora mushonga wacho akabva atongondiudza kuti ainge ane mushonga wainawo, uyezve akabva andiudza kuti izvi ukazozviona kana kuti ukasangana nazvo usazovhunduka. Asi kuti isisure kwedu gudo hatisangani naro mumba, but
ndinoto ziva kuti murume wangu kana achi driver iye anenge akarara mukomana ndiye anenge ari pa steering uye zvechero nyaya yakataura yekuti kana gudo riri iro rinenge richi driver havamisiwi nemapurisa icho kwadi ichocho antimamoyo zviriko kumba kwangu same story inyaya yekungoti zvangu nasi ndiri busy ndandichauya ndikakuudzai nyaya yacho zvizere asi muzuva ranhasi ndangoti ndingotsinira maerana nenyaya iyo yandanzwa kungotiwo zviriko kana kwangu zviriko futi zvekare mozondiudza kana maposta ndichazongoteverera mucomment section.